kwenda naye kuchechi kunoshandira. Nomufona madzibaba kuti mukadzi wanga aripi andi kundiratidza kuti mukadzi wangu. Apa suppose kuti madzibaba akatora mukadzi wangu kuisa kumba kwake kuda nemukadzi wangu. Mumbo wangu ndandarasirwa ndanobvunza mukadzi wadaifamba naye vaende mukadzi wangu kuchechi. Ndati ko mukadzi wangu ari kuba ndikurekeze. Mukadzi akati ayo mari kutsanangura zviripi. Asi kuchechi ari kumba kwamadzibaba. Mukadzi achandaenda ndo ari paseri pamba. Mushangu musaipiye Mupostori. Yaipakata. Bro. Ogosa. Ando banope. Ezuzuka. Ogera Serengeti ndo kwantene show. Alright. Amai. Manzo zara normal. Akita simu moja madzimai madzimai mukadzi wangu akatitiza akatoenda. Madzibaba ndo madzimai famba nemadzimai angu achienda kwese kwaenda. Taurizai. Dai famba na madzimai awo. Dai famba na waita madzimai. Aita mai? Madzimai. Sasa hawisi madzimai. Taurizai sisi kaimba madzimai akwati. Raida nani? Kaenda para. Ngopona. Mukuru kuti fly over zuma. Vatawaisha vatasangana na wani wasiya ndisiro mwana mtengero sana dada. Watenda wofa wakaenda wanzo Vindura kaenda kuchechi. Taina matira kanjanji, inoendisiwo kanjanji. Uendo kwaenda nemwana. Endisiwo nemwana. Uendo kwaenda. Uyoga tuna 3 kula umu. Amakacherera eri madzibaba vanhu vaida unombero. So. Makacherera eri vaviri vachitsanangura. Ongora mira ndakaterera vachitsanangura. Pane zvizvitaurwa kuti uya customer yangu uyu munhu uyu amai uya ndinokamana ndakangomuzirova through nemukadzi ava customer yangu ini nditaksho basa renyetu waiuya ava kubasa kwangu inini wachitora zvinhu nechikwereti pamwe chete neava nemudzimai wangu wachiti vanozondipa kadhi kana mwedzi wadini wapera ini ndizoswaipa mari yangu ndotora yangu ndowadzosera yavo vanhu ava vane madhuzi angu akawanda avada kwakubvunza chikwereti wakatadza ukaramba kubhadhara vari kutoramba kubhadhara moreover nyaya yakaitaura nababa ava yekuti ndakaenda nemudzimai wavo kumasowe ekunobatsirwa mukoma ava nemudzimai wavo neni tiwakati mukugarisana kwedu kwese mukoma ndoona samukoma mukadzi wanoona samaiguru chikafu chandaidya ndo chavaidya zvavaita ndo zvandaiita maiguru wakarwara maiguru warwara musi wa 26 ndichitogadzwa dayo yetomatashupi isusu zvinziwe utadza kushanda zvakanaka nevanhu ndogara navo muranharaunda mukoma wako wayo ukati maiguru wako warwara toita sei handina mari ikati mukoma ndogona kutsvagere mari moenda namaiguru kumaprofiti sezvo vari kuzvida wabva pamba apa ndo pane zviri kukonzeresa mukoma wakatondiperekedza ava nemwana namaiguru wacho nehanzadzi yavo ava wakatokwidza motikari vandaenda namaiguru kwandikaenda kumaprofiti ko mushure mekuenda piwa permission kwaedya kukoma ava mukoma ndichidzoka kwatonditsvaga wakati fani wangu wafamba sei ndikati mukoma ndafamba zvakanaka but ndabhadhira mushonga mabhandiji ndechii nechii mukoma haisi favor sacho asi munhu magara akaita sevanhu vachi vamwe chete mabhiusi avo mamwe acho zvetongoti mukoma kumwende kuti kwasakanzwe aikembemberi mukoma watodzoka nokudaro handiti vatonditoura zvakanaka isu ngatiprepei nditsvage mari kuti tiende unoona chii maiguru wako vakafonera namaiguru vakabva wanzi iwo kunongu zviri kuitika ndezvekuti zviri kunzi imini kuuya kwamuri hatsimbomirai handitika kuuya nditange hanzi ndadini hanzi zvirunzanaamai Ingasvike gwara richitaura amai vagara parusa
pakati apenya pakutanga kubvunzwa vachikuzoyeuka zvavataura zvekunzi kubvunza iwe wesinoteerera zvekuhandizvizivi wati zvoni hanzi takaenda kuharare tikasangana maflyover Wafona muri kupi? kwete izvo zvandizvizivi hanzi ndakafoni handikasangana maflyover Ninoda kudzokera mashure. Chechi inoita nezvo. Munamata chete here kana kuti chimwe chigara chamuda acho kuchechi kana kuti kumuprofita. No, inini kuchechi ndinoimwana sanga asi kwandakaenda handitika Saka wapindura inini ndinoimwana sanga chete. chete Ndipo ndanga kuti chechi nomboita nezvo. aiwa ndinoimwana sanga no handobvera sanga amai ndotoanopenga warubenyepe Kana okazvitarisa amaya vanoda chingwa kuti amai awa nyaya itoripo ndeyekuti wane zviperi zvangu zvimabhiuzayo $70 mushure mekunge amai avava vakundika kubhadhara ndakubvunza zvikwereti ndokakabva kuita nyaya yekuti ndingana nemudzimai avava mukunge ivo ava vandavabvunza chikwereti vari kupi avapo avaparurwara vakaendeswa kumushana mukoma mukungu watorwaroa kunonzimai vakupi uyo inanda anonzimai mudzimai maiguru wacho pari pavasanangura ichinzi varwara amaiguru ava baba vava mwanesangana ndiye akatakurani amaiguru kuenda nawo kunoshandirwa vadzoka kwakashoko kuti baba mvumirai kusvika kupi ikoko kunenge kuchienda mwana wesangano kupi kunona maiguru ava maiguru kwete ipapo tinobati inini mukoma wakataura nemudzimai wangu handiti wakataura namuchimega inini iwo mukoma ndiwakatonditi enda izvi handisi kuzviramba asi problem yacho ndekuti ava ndavaenda unoona mukadzi wangu ini singari chirambidzwa kubva musi wa26 kubva 26 mukadzi wangu akazouya musi wa4 January kungosvika pamene kurongedza ndikuenda waenda kuauyandati madzimai makuenda tine nyaya iyi ati kutonga kanzi takafona chatigarisani titese titaurirani akanzi aiwa alright bo mukadzi akurongedza paaenda ndati mukadzi wangu chienda iwe natete wako avo akusitse kupi kumba uyu murume anga nechitupa chadzimai wangu chairambira anga nechitupa chadzimai wangu achirambira asi pakafona dzimai wangu achifona nemupurisa kwamama kunoko akanzi ndiri kubhindura akatira kubhindura akashayika anzi ndiri kuno kushamba akanzi uraizva uri kushamba chimira ipapi ipapo ndopakasvika nokutamidza akadza muchitupa pana tete akabvunza kuti madya here akatamidza $100 uyu baba pamusoro pane muri kunamata muri vangani pamasowe penyu uri kunamata muri vangani sei wakaita fevha yokuchena mwoyo kuchengeta madzimai vababa pane vakadzi vese vari pamasowe wabva wakaita zvako fevha yokuti baba avo rega ndipinde mazviriwo usina mudzimai wakabva wanyatsoona kuti uyu ndiwanengatikuonekitira fevha wokukweretesa mari kuperetsa zvinhu kushopu pakati pesangano rese rainamatwa toda kuti uite zvakanyanyisa kubvisa mwana wobva nadziwa mukoma ava vakanditi tsvaga handitika kwekuti uende nawo kwekuti wakasi kutobatsira nyaya yechitupa iri kutaurwa namukoma wakandibatira banga ava mukoma handitika wakanditorera hembe wakandipa hembe ndakaripota kuna chef chaka kupolisi mukoma wakauya zotorwa nemapurisa mukoma wakatiza nanasi nyaya iri kupolisi ava
wangoti pamudzimai wobva wafitinerwe seri handitika wasotra hembe dzongu andipa nemapende echi emaiguru emudzimai wangu mapende ese wakandipa kuti ndezvemukadzi wangu wandipa kudaro mukoma avavo kuma1 am 20 past 1 am kwaane rima kudaiwo mukoma wakatituma hanzadzi yavo avavo naiwo awakauya kusanzi tikukumbira kuti titaurirane watora hembe dzechi dzamaiguru waiwai watora hembe dzamaiguru ndavo ndasara nechitupa change chichirehwa ndoche ndakarambirachi nacho chitupa inini ndati chitupa chi ndo witness mangwana acho kuseni ndakabva ndamuka ndichitotaura nepolisi chef chakasiya ito pachivaridzwa ndiwo wakauya wakaona ava avakabva vatiza pabasa pamiu ava mukoma ndii watiza pabasa pamiu wachibvoya kwandiri vachitodawo ndikumbira regererwa ndiwo ngatiregereranei totaurara nyaya iyi zita randakakupendesa rese pane vanhu atika ndokwanisa kudiri ndokwanisa kuti dzima ndereni ndikavati inini mukoma handikwanisi kukuregerera kusiri kupolisi handitika mushure mekuti iwe wandiregererwa ndopakabva kwira chi nyaya iyi maiguru auna kutiza maiguru wakurwara unigumbo rakazogoraiwo bvunzai shefu wakanotaura vakanzi vaenda kwakusapi kumusha kwavo kwenda asikugotaura navo ndoka kwamakoni kwasapi takatosiyana mukadzi unoaberekwa kwake kubulawayo asama yakaruma rusapi ndavakochizati nyaya yako yogwa isikubuda aigirani mufesi yako ngationdisa nenyaya yechikwereti amai miyaya nokudzi aona tichiti waitaona anzi handina jatakaprindisa ndakapa mukoma ini handina tichiti alright aona chirebrand kasi toyamaiguru wavo uyanana pamene zvakanakirei uri kushanda museveketo mumuzamusa ndoda kuti mimuyanana kuti maifambidzana asi kuenda kupauzisa patyera kukuisa kana tiyanana ega mizi panechi unodzoka kusatulwa amaiguru vakagara nokuti amaiguru anofanwa kuuya amai ava vanganyira kuti makaenda njamba dzirenyi muri kupi mobuda amai mimi mune munhu panguva sikaumba nyaya makauza mumwe kuzoona ndinokoti uone digiri nyaya yako makaroverwe yamai ndoti ubate nyaya yako makaroverwe makanzi masaka makuiti basa rei ndirei aendaomba yavisatwendiwa mukadzi wako ari kuuya achavisatwendiwa nanenge aripo uye achamufundira ari mazhinji hanzi imiji muchatsvaga amaiguru azombachita